Haleluya. Haleluya. Mufaro wangu kusangana nemi pazuva ranhasi. Wamike kutanga, wamwe akasiye kutanga, asi ndinonzwa kufara kwazvo nekuti tiri vagoverani pashoko raKristu. Haleluya. Ndakonzwa evhangeristi Mandishona waitaura kuti hasisina nguva. Handiti? Saka inini handisida kupedza nguva nekuti nguva yacho hapasisina. Pandakatouya ndakatoita kuti mhanya wandikonzwa apostol 1-on-1 tichiparidzirwawo evhangeri yaKristu. Haleluya. Asi semukana wandangopiwa ndichangomhanyawo ishe pawanenge wanditendera napo. Haleluya. Muverengo wangu muchinibatira pana Korosi chapter 2 tigotangira ipapo. Ndanzwa kufara amai wavhura basa, hanzi ndimai pastor Lukuri. Handiti? Wavhura basa kana wataka kuparidza nauya wanga wachionesa ndainzwisawo zvakanyanya. Iwo semudzimai ndinodayira kuti manyasa kuinzwa inolandzirana asi ndenge rizuva remadzimai. Saka ngowataura nawe kuti mukadzi, handiti, kana mudzimai kana achinge ari pane mumwe murume, kana ari pamurume akabatwa nemurayiro wemurume iye, handizvo kureva kuti kuita kwake kwose zvaanoita zvese anozviita according to zvidiwa nemurume waari naye. Ukanga watopesana nazvo watonunzva tunzva yaamai. Haleluya. Tikashuva ivhangeri ndainzwisa ndobva waendera mberi vakuti asi kana murume achinge afa, mukadzi uyu asunungurwa pamurayiro wemurume wake wekutanga, zvokuti akutengerwa kuti avanikwe nemumwe murume. Akawanikwa nemumwe murume, murume wekutanga afa, haanganzi chifero. Haleluya. Ndokuratidza pane chakawanzika cheivhangeri yaMwari chakanga chitaurwa inge singori nawe kuti baba Mandishona nemudzimai wavo wakafa vototorwa namutomba. Haleluya. Asi zveushe hwaMwari zvinotaurwa nemutoo wenyika kuti kwanise kunzwisisa zvekudenga. Haleluya. Zvakafananawo newe iwe unoziva kuti pane murume akanga aripo musi wekutanga, murume anga aitarwa naMwari wandikutsika tsoka dzavo pazvino kuti akaita personal encounter naMwari ari Mozisi. Haleluya. Akanga aine nzira yakanga adzidziswa yekunamata Mwari nayo, yanga ine mitemo nemurayiro yavo. Haleluya. Zvikanzi murume iye zvaakafa, paive nemumwe murume kana pane mumwe murume akazotiwana isu mushure mekunge murume wekutanga afa. Haleluya. Asi chakazova kuti panga paine zvikumbiro zvakanga zviri pamurume wekutanga. Musakanidzwa kuti murume iyeye even physically achibvisa vanhu kunyika yavakanga vari yeEgypt, handiti, wachienda kunyika yeKenani, haana kugona kunokrosa kunopinda nawo kuti promised land. Haleluya. Nekuti murayiro havaigona kusvitsa vanhu kunyika ichipikirwa. Haleluya. Saka murume uyu akapararira murenje, haana kusvika. Haleluya. Asi vanombonongedzwa akaratidza kuti uko kwakuenda ndekupi, ndeuko, asi ivo hausigona kuita sei kusvika ikoko. Zvakazotora Joshua, handiti, nevana weIsraeri kuti wayambuke waende. Haleluya. Kunosvika kupromised land. Saka nesuwo nhasi tine murume ekuti kunyange vamwe wakanga wambofa, murume uyu asati auya kunoparidza panyika, vanhuwo havanagona kupinda kuparadiso kana kupinda kudenga. Haleluya. Nekuti ndenge isati razarurwa. Ndosaka zvinzi paakafa iye achimuka, vatsvene vazhinji vakaonekwa vachifamba muguta. Handiti? Mweya yese imene ndeyamboita zvakanaka, wese wambopupurikwa zvakanaka, asi murume anonzi Kristu asati auya, wese ivavo vakanga vasina kuwana zororo nekuti nhau yemwanakomana waMwari parakenge isina kudeuka. Haleluya. Asi mwanakomana waMwari kana murume anonzi Kristu afa, amuka, rave dangwe pakumuka kwose kwavakafa, paradiso ndobva razarurwa, akaonekwa achina navazhinji vose kuti vanopinda kuparadiso. Haleluya. So murume uyu hama anotiitira zvakanaka nekuti ane imwe nhau yaakarangarirawo kune Yesu vakanga vari vatorwa vatakaswedza kure nenhau yemuchinjiko iyi tikaswedzwa pedyo nenyasha dzaKristu. So ndo nhau yaisimbiswa naapostol Paul achitaurira hama dzepakorosi. Handiti? Dzakanga dzamboparidzwa. Munozoita evhangeri painoparidzwa vanhu vanoitenda havo zvakanaka, asi panozoita infiltration yevamwe vadzidzisi venhema. Panozogona kuuya dzimwe doctrine dzinodzosera vanhu futi kune zvekuwamba zvenyika kana kumashure uko. Haleluya. Saka Paul ari nhau yaakanyora kuvaKorosi ari mumusungwa achisimbisana nehama kuti vasadzoke kumashure. Haleluya. Neniwo ndo nhau yandinayo nhasi kuti ndisimbisane nehama dzaMwari kuti tipfuurire mberi, soldier
moni ngatisanzogei kumashure ayo pakakatobva kotese tinokuziva iwe kwakabva nokuziva iri kwandakabva sei ndinokuziva nhoroondo yako ndinoita sei ndinoiziva saka handisina nidi yekudzokera kumashure ikoko. Haleluya. Kunyange zvikandizoita sei zvaita sei ndine chandakatenda ndinganzwisisa ndichafura mberi ndakadaro. Haleluya. Sandazwisisa nehama pane chamakatenda ichocho mukanzwisisa muzita raJesu. Haleluya. Hanyama ikoko Wakorose 2 nokuti tinoda kuti muzive kurwa kukuru kwandinako pamusoro penyu. Yes. Navari vaIokia. Yes. Navo vasina kumboona chiso changu panyama. Izvo zvakatonaka kuti tiri kutoona nachiso panyama. Wanotitaurira zveevhangeri yaMwari. Asi Paul akanga achinyora ari mutorongo aine dzimwe shuno dzakanga ainadzo pamusoro pehama dzakanga dzatenda dziri paKorosi. Haleluya. Saka achiti ndinoshuwirwa yekuti ndionane nemi. Haleluya. Asi nekuda kwemasingamuzisa handikwanisi kundionana nemi, so ndine nwati yekukusimbisai yandati ndinyore kuti simbisai nemi hama dziri paKorosi. Yes. Kuti mwoyo yavo isimbiswe. Tiri kutsvaka ndechekuti mwoyo wemumwe nemumwe usimbiswe paevhangeri yaMwari. Wasunganidzwe murudo. Kana tasimbiswa manje tosunganidzwa tova intertwined murudo rwaKristu. Haleluya. Nekuti vanhu vakasimbiswa hapana chinogona kupinda pakati penyu. Haleluya. Kana tikasimbiswa pese rudo rwaKristu tinova united force, hapana chinotipunda. Kana paevhangeri iyoyo tinoti tiri vakundi naJesu Ishe wedu. Haleluya. Yes. Vave nepfuma yose yokunzwisisa kwakakwana. Tiri kutsvakwa ndechekuti tive nepfuma yose. Haleluya. Chatiri kutsvaka ini newe tine pfuma yatiri kutsvaka yekunzwisisa kwakakwana. Right? Kuti vazive kwazvo chakawanzika chaMwari. Pane chakawanzika chaMwari chatinofanira kuti tizive. Iye Kristu. Asi ndiye Kristu. Haleluya. Yesu atimbotaura kuti mwana waMariya mwana waJosefa kana ndicho chakawanzika chaMwari ichocho. Chatiri kuti titsvake kuti tizive chakawanzika chaMwari. Haleluya. Saka nhau yaKristu inofananidzwa tikati chinja muno muZimbabwe tine mining. Handiti tinoziva kuti mune nhau yemining. Saka tinoziva kuti deep down even tiri pano so but pasi pasi apa pane chakawanzika. There is hidden treasure iripo pasi apa. Handiti saka chatinoda chekuti that hidden treasure iyoyo tigone kuitora to mine it out. Nekuti zati kana tikabata iyoyo hidden treasure iyoyo kuti whatever ingava diamond kana ingava gold kana nyika kana mbuzi dzinogona kurarama. Haleluya. Kugara naMwari. So it is this mystery of God iri muna Jesus Christ mwanakomana waMwari yatiri kutsvaka zuva rimwe nerimwe kuti tigone kuinzwisisa iyoyi chakawanzika chaMwari chinonzi Kristu. Kana tikagona kuchibata nekuchinzwisisa chakawanzika chaMwari tinoziva kuti tine pfuma yatinayo. Haleluya. But this pfuma manje vana vabana naamai it's like a treasure iri hidden. Inoziva kuti ini newe tinomhanya nemapiki nemafoshoro tite deep down tinotsvaka tichiseche vamwe vane timasensa dzinotsvaka maminerals pasapa vatokudza kuti aiwa neapa tibai neapa rigi ngaidzike neapa tinotora this hidden treasure. Haleluya. Hatingoiziva takagara kana takazorora. Inoda yo effort kuti ufambe utsvake chakawanzika chaMwari. Yes. Maari pfuma yose youchenjeri nokuziva yakachengeta. Right. Maari manje muri vanonzi Kristu pfuma yose youchenjeri nekuziva ndokwayakachengetwa. Ndo vote kana kuti ndo kune sefa yese yekuziva neuchenjeri. Haleluya. Amen. And see the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And tikamuziva Ishe uchenjeri hwose hwaringana. Haleluya. Yes. Ndinoreva izvi kuti kurege kuva nomunhu unokura chaina mashoko anonyengera. Chikonzero tiri kusimbisana pamusoro pechakawanzika chomwanakomana waMwari ndechekuti pakati pedu apa tisazonyengerwa nevane mashoko anonyengera. Haleluya. Tisazotsvage zvimwe zvinhu nekukudziva kune zvakawanda. Kune minana inoshikisa inoshamisa, kune dzimwe n'anga dziripo dzinotisazoshamisa, kune vamwe vana madzibaba kana vana madzimai kana vana dzisekuru vane zvinoita zvinoshamisa. Pane vamwe vanoita bipi neminimini. But bipi neminimini inoraitwa pane chakawanzika here chemwanakomana waMwari chataziva kana chatabata. Haleluya. Saka ichocho chakawanzika chemwanakomana waMwari ndochatinga tishingaire titsvage tichizive nekuti pane upenyu pane kusunungurwa. Haleluya. Yes. Nokuti kunyange ndisipo panyama. Ini kunyange ndisipo kunyange vashumiri venyu vasipo panyama. Ndiripo nemika mune. Asi tine nhau yatinoshare in spirit.
kwenyu. Ndichitoona ndi pana amazodika ndinofara ndichona kunzwanana kwenyu. Nokusimba kwokutenda kwenyu. Nekusimba. Haleluya. Nekusimba kwokutenda kwanu. Kwokutenda kwenyu muna Kristo. Haleluya. Ndaiseka na senior pastor wangu Nyandoro. Ndikati hapana zvandoona zvakapostwa namasenda. Achiti hanzi mutungamiri wangu auya. Ndakavatsaka ndikati mati maenda here zvikanzi ndinodiwa nevazhinji. Haleluya. Iripoti neni. Ndikati mwoyo wangu wandirwadza nekuti nhoroondo ndinayo. Warume kuchita basa rani ramwari tichisindisana. Saka ndinochiya kuti saka murume aenda kupi zvikanzi aiwa ndiripo masenda unomuziva. Haleluya. So ndinofara varume kana ndinge ndichikuonai. Mune kwekutisimbisa kwamunoita paivhangeri yangu yaKristu. Mune dzimwe nzira nemamwe matanho amakatora kuti ivhangeri yaMwari izarurwe ipendere tiwanike platform yakasununguka yeushumiri hwangu hwaKristu. Haleluya. Nauye varume mese nanamai makamira minayo kuti gospel yaKristu itaurwe pasina zvinosunga, pasina matomo. Haleluya. Pasina zvinodzosa kuti apa famba napo apadzoka apa usaenda apa nepadinga apa nepadinga, asi kuti Kristu angotaurwa nezvake. Kudzongoti iyo hidden treasure iyo zvaakaunhongi kana kusiya. So ndinofara kana ndichiona yava kusimbisa pachinhu chipi pachinhu ichocho. Yes. Naizvozvo. Right. Sezvamakagamuchira Kristu Jesu. Imimi manje. Ishe. Yes. Fambai maari. Achifambai maari zvakagamuchira muna Kristu. Right. Mune midzi yenyu inofunga. Mune midzi. Right. Mune midzi rooted in Christ. Kwete uzvenge kwete zvokuti tukukara mhepo 2 minutes wadoni. Huna midzi kana. Be rooted in Christ. Zvoti kana zuva rikanzira kuda nebuku rikabuda newanzi murume akandirova ndinomuziva. Mukuwana mukushaya. Handizobva pamurume anonzani anonzi Kristu. I know him inside out. Kunyange tikaita vaviri, kunyange tikaita vatatu, kunyange tikaita 100. Asi nhau iri kutsvakwa ndeyekuti mumwe nemumwe azive Kristu, mumwe nemumwe ave rooted in Christ. Zvoti kana amai mukadzi machinjwa naasi kwekumboshanda mukaenda kushandira bhikita bhindura, tinoziva kuti amai ava vane midzi yavo munani muna Kristu, baba ava vane midzi yavo munani muna Kristu. Hakuna zvimwe zvinhu zvinozonzipikwa kwacho. Zvinonzi hanzi azodai azodai. Handiti? Ndiye tishiri mumwe chete ari kudhobheni uku, ndiye tishiri mumwe chete ari muno, ndiye tishiri mumwe chete ari bhikita ari bhindura. Hauna mavara mavara. Chikonzero une midzi